Pakarapa chimbozvidzira zvangu naudzi zvinzoda kuita uchihwa pane vamazuva ano inomusana ndokunetsa ndorugara ere papa handi papa gari beba kudziva tichine moto ndapa ndaida kunzwa nhavo chine chatofavo ichi zvimapeti zvopinda nepose izvi zvinhu zvachovo chatoramba ichi noda chizukuru chiripo ini ndochiti chimbokudukura muzukuru ende wakuya time yakanaka ende pane chinandiri changu ndakasimba muzukuru kwakadini kumasure kunoti kutsvene kuzekuru mene parise pano kanzvimbo penya pamukova pakanaka sekuru makazvinzwa here ndakadya muzukuru ndakadya aiwa sekuru ndati makazvinzwa here kuti izve muzukuru sekuru swedere padhuze ndikuzivise sekuru ndine gold iwe unondisungisa muzukuru nemakore angu iwaya ndowanikwa ndoenda kujere stedi kule ere ndikuratidze wondiratidze izvo muzukuru ndakuona sekuru chizve icho ndoratidza mabangudziwa sekuru imari sekuru anonzi mazigi aya sekuru machi zigi sekuru ine gold pakati iwe imari sekuru anosvika kumamiliyoni aya sekuru zvekutoti ipapa matopa nemari sekuru upenyu hwenyu hwese matone mari ipapa sekuru sekuru asi hamunzwe news here sekuru ndakadzirwa zvemuzukuru chirungu zvechi zvipapatawa nechirungu muzukuru handina kuzohwa kuti vaitira ndakangohwa pekuti miriyoni zviro riraitotaurwa nezvaro sekuru zviro riraitotaurwa nezvaro zigi sekuru ndongoda 300 chete 300 US chete sekuru matotora bhegi rese iri gold pakati sekuru matone mari hamudi kuita mari upenyu hwese sekuru okay muzukuru asi ndiyo yoga yanga yatosara iyoyi musatye sekuru matone mari matobhiliyonera sekuru kusika maoko angu anga achivava angatadza kuvava sekuru matone mari sekuru matone mari sekuru matone mari matoita mari echitaura pasi muzukuru ini nandichagara sekuru ndakuda kumhanyira kubasa kwangu ndichimbonohodha imwe but I think panext round sekuru munenge hamusitorina nidhi yekuda imwe kaimi sekuru matomiliyonera matodarika kana nawino sekuru zvakanaka next round ndinoenda akuita rimwe jiri sekuru famba zvakanaka muzukuru aiwa ndizvozvo sekuru famba zvakanaka nokwadi ndaita mari ndaita mari ina ndichambotosii pasi ndisii pasi chirungu nandodi kuti vaone chibheke changu ichechi ndikuita sekuru ndakanaka ndakasimba ndikuona zvino makachora kana pakulu wangu ndakachora zvangu ndikuona kuti pakuchora kacho mani kwakanaka here kwakanaka ndarangarirwa ndikuona kule ndikuona mune bhegi kakule ndarangarirwa namwari mwari kumarangarirwa niko naiti ine gold kule gold gold daitoni nakutoona kule gold kule aya maziga yakule arisi gold muzukuru autereri nyuzi asauterere nyuzi kani kule nyuzi inoterera kule value yezigi ndoinoenderana negold riri kubhengi kule iri ibepa iri kule mavharo emi iri ndavharwa kule matovharo kule mavharo bonda adaro ndomurisa nemheni kule komnomurisa nemheni sei muchika kumasofa nomuka chiboku